Aiwa, muri yeZimbabwe sezvamogara uziva kuti isu tinovigirai nhau dzatinoda kuti mukurukure nhau dziri kunetsa, nhau dziri kupisa munyika yedu yeZimbabwe. Saka muzuva ranhasi tauya nenyaya yebasic commodity yebread. Vanhu vari kukomblena vari kuti chimbotinzwirai kuti government iri kuti kudii panyaya yekukwidzwa kwakaitwa basic commodity kureva kuti bread chingwa vanhu chavanotenga chakakwira. Saka vauya akati aiwa chimbotiitsiraiwo panhau mumbotiudza kuti vanhu vanoti kudii, what's the way forward. Saka muri yeZimbabwe ndikuti kana kwasati wasubscribe achibva wasubscribe wolike utina on the bell icon tambosvara maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti pano pai vakapostewa papage reTCC as the price of bread in Zimbabwe has been increased by over 20%. It is now being sold at a minimum of $20 by retailers, up from the previous price of 90 cents to $1. The rise is a consequence of a disputed election that has plunged the country into an economic crisis. Muturi's budget, which burdens the people with taxes, has exacerbated the situation, and we are now entering a season of price hikes. Urgent action is needed with a citizen-centered approach to address this crisis. Vanhu vegovernment vana muturiwe budget ravo ndo rakaita kuti paita a certain increase in prices. Saka muri yeZimbabwe tikuona kuti posi yapotswa navanhu veTCC vanhu vanouya vachikomblena vachiti stop sharing what you already know. Your job is to formulate a coherent plan of action. Lead the way you said you promised to deliver, Kenan. Saka panapa tikuona mwanu wao wachipindwa chiti voters did not elect you to become a news page. They want serious action to hold the government of the day accountable. Saka muri yeZimbabwe ndozvikuita zvichireplya vanhu izvi. Saka ndo mareplies ananguti tinongokudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya yema-increases in the prices, kuti munoti kudii government iripo iribo here, budget rakaiswa iribo here, nokuti vanhu varatidza vari kukomblena kuti hatikatengi chingwa $20. Saka pinai mucomment section medu motiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Haiwa, muchilike muchisubscribe pamwe notina on the bell icon. Tenda muri yeZimbabwe, tisangana video redu inotevera.